Goma Palma. So made pick up those cafes, run this, basteri mtana kumashoko izo zvavakaenga kunza kunzi ndaenda mberi netarenda chimira huni kungonzi aenda zvatakanyora nemasani uverenga pandakakurira kani pandakutanga hapana kana anoziya ukawandira mfatisiya unze unetaka utojaira kutivaku pandakakurira kani pandakutanga hapana kana anoziya ukawandira mfatisiya unze unetaka utojaira kutivaku makutumira zvimangu zveugana manzwa mondana achipisa ungekanako pananganiso mamusipoko nao madiko mavhura siso arumanenge princess Diana naunda ndakuda zvangu kusoma namako ndoimbatiso joitaiso nao madiko kochachiko pandakakurira kani pandakutanga hapana kana anoziya ukawandira mfatisiya unze unetaka utojaira kutivaku pandakakurira kani pandakutanga hapana kana anoziya ukawandira mfatisiya unze unetaka utojaira kutiva ko izvozvo ndizvo zvavakavenga kunza kunzi ndaenda mberi netarenda zvimira huni kungonzi aenda zvazakaita nemasani uverenga ko ndichatomira semukono epapo ko handingaise mpono pazvotre papo chinzwa pandakakurira kani pandakutanga hapana kana anoziya ukawandira mfatisiya unze unetaka utojaira kutivaku pandakakurira kani pandakutanga hapana kana anoziya ukawandira mfatisiya unze unetaka utojaira kutiva makutumira zvimangu zveugana manzwa mondana achipisa ungekanako pananganiso mamusipoko nao madiko mavhura siso arumanenge princess Diana naunda ndakuda zvangu kusoma namako ndoimbatiso joitaiso nao madiko kochachiko pandakakurira kani pandakutanga hapana kana anoziya ukawandira mfatisiya unze unetaka utojaira kutivaku pandakakurira kani pandakutanga hapana kana anoziya ukawandira mfatisiya unze unetaka utojaira kutiva ko izvozvo ndizvo zvavakavenga kunza kunzi ndaenda mberi netarenda zvimira huni kungonzi aenda zvazakaita nemasani uverenga ko ndichatomira semukono epapo ko handingaise mpono pazvotre papo chinzwa